651 vachiclaim ichiti Christina Mutsonobaya uya undidzorere munda wauri kuda kunditorera. Saka toda kuti pane conflict iri pakati pavo pavaviri apa ikuenderana nemunda, saka na anogona kutsanangura zvizere tibaba ivava kuti munda uyu zvakamira sei. Ndikapinda mairi zvizere ndogona kutanga ndarasika. Tipetize baba. Pamusoro changamire nemi makurukota vedare. Nyaya yangu yakamira sekuda izvi. Baba vangu vakanditaura vachiti na 1948 Muri baba nava? Yanwenya. Taurisai. Taurisai kuti. Muna 1948 ndo pavakabva kwaMutumba vachiuya kuno, vakapinda maMutsavanobaya, vakatema munda wanga wavakatema, asi baba vakabuda nebasa vachinoshanda kwavaishanda. Zvaita sekudaro baba vavo vakatama, vatama baba vachishanda havana kunge vazivisana nemwana wavo kuti andatama. Vaita saizvozvo, baba vakazouya, vauya baba vaya vaya, vasvika vakaona baba vavo vaita se vatama. Saka zvaita saizvozvo, baba vakaenda kuna sabhuku vakati, ko baba vakaendepi? Hanzi baba vako vakatama. Saka iyo ndobva vati, ah, inini handina kuita sei, handina kutama, munda wangu ndiri kuuda. Zvaita saizvozvo, sabhuku akataura akatiwo hatikwanisi kukudzorera munda wako pari zvino, so takuchikupa munda womumwe aramba munda. Saka zvaita saizvozvo, yanga iri munguva yehondo. Zvaita saizvozvo, hondo yapera 1982 ndo pakauya munhu muridzi wemunda akanga aramba munda wayo, akati aini ndakuda munda wangu, kuda kuti anga ari mwana we mamusa vanobayiwa vedzinza imomo. Ndobva ati ndakuda munda wangu, ndamubhadhira. Atora apiwa munda wake, akanzi iwe tora munda wako, mubhadhiro tinomuona zvokumuita. Zvaita sekudaro, baba vakapiwa munda wakamutingondo, wange uri wakamutingondo vanga vatama vanhu vandiwo baba ava. Zvaita sekudaro, munda uyu wa munda uyu. Hapana here akataura kutsanangudza nhoroondo? Hapana chaikubatika. Ma 48 82 hazvisi. Auya moyo anogona kutsanangudza, hapana. Asi pamwe pamusoro pamwe baba mangoti masangana nevanhu vati wandei. Aiwa, handina. Zvakatsanangura baba nezvakatsanangura amai avo pane panga zvichibatana pakuti baba ava kana kuti ndibaba wa here kana kuti ndiani wakapuwa munda, anditi munda uchinzi waiva kuna namai avo, ando nava mutaura here mune makanaka. Zvakazoitika ndezvekuti vari kuti munda wo unenge une madhumisi maviri atoti makuru, handiti vanetsana netsana kwese kwavari kutaura, vane pavakasitendesana kuna asabhu ava namai vava kuti ndinoda kudzorera munda uye uye kuti kwatiri, avo vachiti aiwa, hazvikupei. Asi vaenda kuna sabhuku vanzi vayananiswa, vakazosvika ndikoda kuti vazobvunzwa kuti ishuwa here, shuwa here. Hanzi vayananiswa, pakazosvika pavakawirirana vaviri vavo kuti munda uye taakuitana, iwe tora dhunduru, iwe tora dhunduru, vachiti pane zvinyorwa zvavakaitirana ikoko, vaakuyanana pamunda uye vawirirana saizvozvo. Ndopavakazotanga kuti kuita kuti ava vari kunovata kuti aiwa, inini ndakapapuwa, avo vachiti ndakuda wese. Saka tisingazoenda sure kuti chiri kunyanyonetsa ipapo ndechekuti kudii, because kunzwira sabhuku vanga vakambovatsemuriranisa. Saka ichokwadi here kuti makatsemuraniswa nasabhuku? Kutsemuraniswa hongu, yanga yakatsemurana, asi Aziya. Sabhuku akanga vairamba vachiti handiigoni. Patiri kuda maita basa secretary. Makagadziriswa here kwasabhuku? Kwasabhuku hongu. Amai, makagadziriswa kwasabhuku, makatsemuraniswa? Mbomirai, sorry, tazingokubvunza tisati takupai mukana. Tokupai vakautsemuriswa kwasabhuku munda? Kwasabhuku hongu, sabhuku tichiisa nyaya kwakwavo yakanhingirikina yakaramba kutaura. Ko muri kuti takautsemuriswa sei? Aiwa, sabhuku vakati iwo handiigoni, inoda kuenda kuna kansela. Amai mwana wenyu mukomana yauya. Taura Tsamba rei? Kwasabu. Kwasabu. Kwasabu yakatongewa here? Takaita changamire. Nhau ikatahwa kwasabhuku. Ini ndina kuenda kwasabhuku. Ndikati vana vangu vakura, baba vake vanga vasina munhu. Vakauya kochema kwandiri muzukuru. Zvino ndasaka ndarima ndatorwa munda uye. Ndinorima papi? Ndikati nhema sekuru. Ini nana munopaona akomana vakakura ndikakupai munozorima. Kuti aiwa pamuzukuru kadaro wanditemedza. Ndiite seko nomhuri ndipowo madhunduru mairi kana rikwadzi chairo ndikati ah, vanhu vanga vakatega kudaro mukadzi ukadaro kuvatadzi tumupei mapei chi wapei mapei madhunduru mangani mairi sekuru madhunduru enyaya mairi aya mufane kurima asi vanangu vakakura muda ndiri kudii ndiri kutora kana sendirenya handidi asi chandiri kuchengeta ndikuti ndiri kuchengetera vana vangu vadini vakure aiwa muzukuru waita basa wandiyamura kwaanogara kudhara murefurefu kwavaibva chachirima asekura kusvika wafa vana acho avatsvage munda havadi vari kugara matututunduru tuiri tue vana vangu vakura vakavakuda kurima ndobva ndatora dhunduru asi kuti ndakuda dhunduru handina kutadza ndikaenda kuna kuna sabhuku ndikati asabhuku ndakutora munda wangu ati kwasabhuku ayo hatiriba kuti titore tegani mangwana zvinoti zvimbi toda kusedza tiende kwagatsi kuna akuru anonzwa nhoroondo ndobva taenda kwagatsi kwachena ndobva taenda pagatsi akabvunza akanzi akuda kutora munda wavo akandotsenga tsenga Apidi guku. Horaiti. Ko zvino ndawamusiirawo dhundu ribodzi. Zvaari kuita kutaura kwakuita kunzi zvaita. Kupewa dhundu ribodzi. Ndikati aiwa ndikakukanganisei asekuru. Ndakukupewa dhundu ribodzi. Asi dhundu ndakutotorera chii? Vanangu wakuperedza kurima. Ko zvino ndokuitai sei? Imi hamudi kutsvaga munda nasekuru moda kugara chete. Ndobva tikwasabhuku ah ona kamuzukuru abvuma ii. Isai munda dhundu. Tundura sekumurimi ndobva kwapera mwedzi mungani? Five. Hapana kana mhinduro kana kuvhunza kana kuita sei wochisikisi unowakwira dare ndokwakuya kunongokwira dare mwana wangu arima munda apedza kurima kwakuya manje ndakuda dunduro. Orai amai masvika tazvinzwa wanzwa murume wanga uchitadza kunyatsotsanangudza bamira zvinobatika ukunzwa kutsanangura kuri kuita amai iwo kufunga kwako iwewe kana vanhu vese vari munomu ukamboona munhu anonzi achekewa madhunduru maviri chete vese vakura kare vaimbopiwa madhunduru tu chete here aiwa saizvozvi pamusoro nyaya iyi kai mamiri azvikaita chiratidzwa inini munhu ndichiratidzwa kuti ndi nasabhuku 1984 chiratidzwa madhundiro aya kunzi madhundiro aya ukaratidzwa mangani ndakaratidzwa maviri eh? madhundiro aya eh. anga ari emunhu akatanga ari kubaba ava ari muroorwa kana akasei iwe minda mapiwa yaitwa minda hakuna naye vabereki pari paimbogoewa matunduru mairi chete vakapuhwa neava ukonza kutaura kuita takatase kumira oyi chibatika bataiwo nopapa hanzisa iwo chako changu wachifanira kuita kubonda mutsa kwaita baba wako ndokumbirawo hona eh tazvinzwa shuwa mhuri yenyu yakura chindisirai rubozi ndichiita zano iwo wakutoda kuti yaya baba wangu hausi kuona ndopamakugumburana noava manje aiwa zvakaitika ndakapirwa nasabhu inzwa chamai munda pamira ndakapiwa nasabhu mira mai munda kazhinji kapo waipiwa kare kare mashure uko awaipiwa madhundura akarimwa kare waipiwa sango rokutotema ndo sango rakatemwa nababa wavo aiwa baba wavo vachitama Baba vavo vakatama vakaroorwa kwakasera. Inzwa chava eh. eh, ndapaona pauri kuda eh. uri kuda pekuti ava vanokwavaka musha wako kwavakaroorwa wanzisa asi baba vavo vakatama wanzisa baba vanogona kusiira mwana wavo nhaka unoreva herewo kuti zvavari munhukadzi apiwe nhaka yababa wake kana vavati ndawana pokenda vanogona kuti mwana wangu sara uchishatisa apa. Vanopuwa. Asi pari pakupiwa As long pari pakupuwa. Pakupiwa kwakaitwa munda uyu kwa. Pakupiwa kwakaitwa munda uko. Eh, wakapiwa na sabhuku. Sabhuku ndiye akatiratidza kuti munda uyu. Ipapo makurukota pamusoro ipapa. Ipapo pari kutaurwa nemakurukota pamanzwa baba pakutaurwa pa ndipapo pamwe chete. Signature inokosha chaizvo kuita pakutira nechinhu. Nyaya iri kutaurwa apa ndiyo masignature ari panapa sekutaura kwamaita mese mawirirana. Hungu sabhuku ndiye akakupai. Iyeyo the same sabhuku futi iyeyo ndiye akazokugarisai pakati achiti iwe newe manetsana. Saka chandakuita handina kwandinoda kuti ndirase papi panzvimbo. Ndakuchingoti chigarisanai sekuwirirana kwakaita madzibaba enyu. Ndakuchiti imi mama imi chitorai dhunduru wani. Imimiwo imi chitorai dhunduru. Dhunduru ravari kutotaura iroro avo vapuwa ravo ndoravanga vakuita sei vachishanda amai ava vanoita navo. Asi ndobva vataura kuti aiwa randapiwa iroro chi ukama hwedu hwanga uri iwe chingoenda uri papi uri apa. Nhasi unaramba ukama ndiye uye akamboitirwa tsitsi uye ndiye akutaura kuti imimi chibudai ini ndisati ndini munda menyu. Iwo kana wachiita pfurukutu atora matunhu yavo ese ndobatsirika. Ndozvazvavo. Saka ndaona makurukota kuti pane zvimwe sokona kwandikuita yaitofanira kutoenda kuna changamire nokuti vari kuwirirana kuti shuwa vakambochekerana vakaita sei vakaita saka ndiona changamire ndivachikuti vanogona kuikomera. Pamusoro changamire takuisira kwamuri kuti muchiipedzisa. Maita basa. Dzimwe nyaya dzakadai tisingatarisi kuti dzinongouya kuno. Ende yanga yakatojeka kuti shuwa sabhuku anga akaita basa akapedza. Ari pachigarisano chekuti vanhu ngavagare zvakanaka pasina mhirizhonga pasina matambudziko. Saka ndaiona sekuti zvazvakaita sabhuku zvanga zvakanaka izvozvo. Haana kunge akada kuti arwadzise rimwe rutivi. Ndoziva mai mune shungu shungu. Mambenge muchitaura ichimira ichitaura. Saka tiri kuti chatinoda da kuti vanhu vagare zvakanaka. Ndozvatinoda. Ndaifungidzira kuti zvakaitwa nasabhuku izvozvo zvazvakanaka pachigarisano. Zvazvakanaka izvozvo zvekuti ivo chitoro iri chitora iri hazvaita mutauro. Asi kana ndaku ndakuda ese ndozvasumudzisa chi mutauro. Muzinzwa baba. Sechigarisano toziva zvekuti mune mane mhuri pamwe yakura haisisina pekurima ndakufungidzira kuti zvino zvandine mwana mumwe wandinayo rega ndichiwedzera madhudhu ndakuda kutora ese pandakukanganwa kuti zvandakuita izvi ndakutsvaga pamuromo ndakutsvaga kupesana nehama ina zvakanzi muri sekuru nemuzukuru kavatii Eh, mwana wangazi amai. Ari kunzwa ukama hwacho mwana wehanzvadzi yamai asi tosvika pekuti akukwirira nadare kutobhadhara mari yedare saka ndikuti zvinhu zvakaita saizvozvo izvo munofanira kungoyanana muri kumba musina kungobvira makwira dare kubhadhara mari yedare asi muchiyanana muri kumba kana maona kuti havasi kurima wese muchitovakumbira kuti ah, gore rino kana musiri kurima ndanga ndichikumbirawo ndirime muchibatsirana zvinenge zvakakosha izvo zvinenge zvakanaka saka ndaifungidzira kuti tichigarisana seukama hwatanzwa huripo ka ngatingodzokai zvanga zvakaitwa nasabhuku sabhuku izizo ramambo imi mungorambai muchirima dhundu ramama kanzi nasabhuku rimai avo voramba vachirima dhundu ripi ravakapiwa nasabhuku mazvinzwa amai Zvino vachandichinjira zvakaita pasabhuku. Aiwa, hapana chichachinja kati akuti isu zvatakutora ndozviripo. Hapana chinochinja.